Comrades and friends, how are you? Hope this message finds all of you well. Turwadziwa zvakanyanyisa nekusungo kaitwa Blessed Mhlanga haana munhu wakarepa, haana concrete yemunjanjiya akaba kana mombe yemunhu yaakatora. Basically mhosa yake ndeyekunzi is just a professional journalist, and if these guys wanted to clear themselves out, avaimborambidzwa futi kuenda pasame platform, just like what other people like Comrade Geza, Comrade Nyoka Yamabunu did, Vanana Savior Kaskwere did. Vaingoendawo ipapapo vongonozvikiliyawo kana vari kuti vari kurambira nezviri kuitika. Ngoma ndiyo macomrades, we are not stopping. Zimbabwe is a captured state. Ndofunga muri kuona zvinoitirwa Blessed izvi kuti mutemo unenge uchishandiswa kumbunyikidza kodzero dzemunhu the wrong way. Most people are worried about the issue of signal. But wamana signal how far matiregerera. Wamanaka, this thing is much stronger than ever before, and you must not lose faith. You must not lose hope. Chino chedu chitori on track, and very soon, there are certain things that you'll start to see. Zvicharatidza kuti tine kwatiri kuenda, tine patara kusvika. So corruption ngairamba ichiexposwa. Ndofunga mune muchiona zvinhu zviri kuitwa naana Shoni Munangagwawo naana Delish Nguwai vairamba kuti hatizivi Delish Nguwai. Nawepo muna yakubuda izvi kutaura kuti Shoni ane 50%, Delish Nguwai ane 50% yemashares ekambani inenge ichiitwa council ichinzi bhadharai mari dzekupenga kune vanhu ava. And you see, but iwewe neni tinenge tiine chii patosvika 2030 nyika inenge ichiripo here. So we are saying kuti we are totally against this kleptocratic state whereby just a small cartel of people enjoy at the expense of the masses. Vamwe vanhu vachitambura, orati kana mafunga kuba madii kuisa mishonga muzvipatara, chigadzirai rodhika. Sure, munhu angaita 7 hours kubva mumasvingo kusvika kuBite Brace 8 hours nenhau yekuti rodhi yakashata, magonyeti kunyurawo komana. That's the busiest route iripo iyi. And sure, mari dzerodhi dzine dzichibiwa, and you expect people to be quiet. Muchiita corruption yakadai so for a country that has got more than 60 minerals, muchitekisa vanhu kutekisa kuita kudzipa huro netaxi, and still you fail kupa vanhu mabasic rights avo, mabasic needs avo, zvinhu zvakafanana neclean water and good roads. So kwatiri kuenda chaiko hapana. When people are saying Mnangagwa is a failed leader, these are the things that people will be talking about. Every speech inenge ichingonzi no to corruption is bad, corruption yakashata. How are you dealing with it? Zvigananda namatsamba rafuta vachiita zvavari kuita muchisiya vanhu vakadaro. Then you expect people to smile at you and say kuti 2030 idiri. Munhu wese ari kuda chinhu che2030 imbavha. Manzwe, munhu wese ari kuda chinhu che2030, that person is a criminal. And such people deserve to rot in hell. This is not what our war veterans fought for. Ndaifunga kuti mahiya munhu atori normal. Uya munhu waya ndiye munhu arikutodiwa ngoma huruve. Chii chaanenge achitaura mahiya? Nenhau yekuda mari, murume mukuru anoda mari kunge hure. Chii chakadaro mahiya? Kunge hure radya mustard. Mahiya kupengereka bvoitongo kukangano zvinhu zvakaendera kuhondo chinorwira. Zvinorwadza zvinosiririsa. The signal is coming. This is the good news that I want to tell you. Signal iri kuuya macomrades. Everyone be ready. Musanete. Don't lose heart. Don't lose faith. We are getting there and we are just around the corner.